kukuwana uri mumba mangu uine mukadzi wangu, ndikawana nhumbi dzako dzebasa mumba mangu ukatiza, zvinova zvaparadza imba yangu. Ine mawitness here. Nyaya ine mawitness here. Yo nzimari. Arugo. Where is? Hello, Dan still at Nzimari. Ina mai ndekaz. Hello, Dan still at Nzimari. So guarantee no Zitara. Nesi vilisani. Mlimo wako ndio wakaroro. Unemchana. Kwa huyu ndiye ani. Je, murume wako Chiri chikoma chako muchitoita basa maita sei mwati murume waukwanikwa naye muchiita sei kuti murume wangu paakasvika wakwanikwa chiita sei indaibika panguva dzachakatonoka dho obanoka dho pakavhara iri kufuranda yakavhara ratinopinda pane madhoti nerimwe ratinopinda narushenda iwo wamwa mudenzeri wamwa mudenzeri munhu wandaifambidzana naye kwete kuti bati isi ndisi waidanana naye murume waidanana naye pamusoro pemurume wavo ndizvozvo. Okay, Uyu taura chiri statement yataura uyu mubvunzei kuti anoziva here munhu amaziva avinovangovavinga munomuziva uyu mukabiri ndaona zviso zvenyu mese munenge makwira mapressure. Lower your pressure. Ngatifare tiri mundani ndinofara kusununguka inhau dzekudzidzisana anditi hapana ari mhoso ari condemned already. That's why tipinde mumutambo ingavawanika ngoma kana kachirira angotamba nekutotanga jaive anditi apa tikutanga kuzivana kuti iwewe ndio wakamangana ndio wakatengesa munhu uyu ndomuziveka uyu chii chako pane munhu aifana kubhadhara mari asina kubhadhara anonziranga saka ndiye aita nyaya dzacho. So nyaya yakatangira from 2023 pandakabata mamessages pandakabata message phone the message yanga iri yekuti andimanikidza kupinda last 2023 andimanikidza kupinda of which ndo zvakaitika ndakamumanikidza kupinda mumba ndakada sezvo iwo ndikuwirirana newo uri kuita nyaya dzako uya chingi ndo uyaonekwa ndetati pandogara ndobva ndamumanikidza kupinda ndobva apinda mumba. So pandakapinda mumba mudzimai wangu akavhunduka ndobva ndaona kochi ndobva ndangonyarara ndobva tagara takutaura these guys vaicommunicate. No, it's okay. Identification yandiri kubvunza ndepandabvunza kuti uyu nomudzimai kutanga taona kuti vanhu vatiri kutongana navo vanhu vemunharaunda vanodzivana handimazviti ndo bhesi rachida tambotaistaa saka vachuchisi fambai nenhau yenyu ndiona takuziva vanhu vatiri
Wati ava unaita sei? Uchitana tunaza pakuputi. Chakaitika kuti pane nanga ine matendo. Ai. Kwa watamba utaka wati unaita sei? Munodana. Munodana. Nayo. Makata munodana nayo. Panguva yekutanga pakabata message. Munhu wekuti ndaingotaurawo naye but ndasada kufambidzana naye. But message vakatoibata. Pinda makata munodana nayo. Ndopa ndopa. Hapana kuoma shiroko hapana. 3 months ndogona kuti ndikada kutaura the exact time ndogona kuda kunyika. But munhu ndakafambidzana naye. Makafambidzana naye. Nakafambidzana kusvika pari. Kusvika pari. Pakufambidzana kwacho nakasvika pakuti iye aiuya kumba ndopakuzowanikwa ari kumba. Aiuya kumba. Kumba kwa Baba asipo. Uchitoraramisa. Kuya kumba zvinotokuraramisa. Ndizvo makararamisa. Pawo mapindure papo. Pana kumba takararamisa. Ndizvo Mapindure hatisi kunze kutaura kwako. Asi kumanikidza here. Makararamisa. Mapera here. Iwe pindura chimwe. Chuta chinotaka kutamba kuti. Unoziva kumuziva semunhu akawene kesi yake kwandizvo ndobadaita saka pakauya murume kandona nhumbi dzapinda papa nhumbi dzako iwowo newe uri kuita mapepa nhumbi pinda papa epakubasa ndikauya ndikapfeka ifomu yangu mapepa avo chikakwasira chienda kwakwandokana akangopinda anoka pamba ukabuda panzama yava ndikuita pinda mukanindeni akatiramdeni sakapedza kusarangura nyaya yangu saratendera mberi notoaiipo uyu ndikopa akapinda akachibati ndakubata ndobvowatiza here hembe ndakatopfeka inifomu dzangu ndakatopfeka kuiuti ukasiwa anzi wakasiya hembe wani ndinaa hembe ndozvitaura samona pakanga kunditendanza handiti chikomba pakadona iti ndoya akanhonga uchitiza unogutize uri pabasa waita akasvika zvinochisimba achivangenzisi Uri pabasa, uchita basa. unoita basa. Okay, you're sumuka. Tandisana ipa papa. Anoratidza kutiza mumwe panapa. Tarisana iwe muone unomo tarisana. Mese muri mabhuru inotiza rimwe apa ndiri. Remumba meno. Tigari basi. Anoita. Pamba. Asi manyatsombotira nyaya wakatisiya hetu wakutiza unota nyaya yawanikidzwa nemukadzi womunhu wanzozotaura mukadzi afoswa here mbera rino chamufosa andatitamufadzira muchikurwa kwako tafosekedza tafosekedza tambomubvunza nyarare makutaudare upi kwamakuita ndani kana unoita mutunza ruoko ukamubvunza kana kunyarara kana unecha uri kuda nosimudza ruoko iwochakumubvunza kusvetuka ukasvetuka zvinhu zviviri yeti yaukasiya
amai kuti anzivi chakanaka chese chitura zvozviviri zvokuita saka hedi yacho iri kupi kuita umbowa zvakaitika rini 8 December kuiwo wakatadzira kunotoraitira akatadzira kunotoraitira zvisina kusvika pakusvika anditiwo waindionewe andiondinomboona pamvura uvadi kunditaura kuti mambo ndine nyaya yakadai yakabvara kunda kuti zvisvike pamurayi ndiri kukufananidza ndiri kuti kondiwo here sorry. Imi mati, imi ndinoti pachokwada ndizvo. Makavata nababa vangu. Ambuya, makavata nababa vangu. A privilege. chazvinotaurirwa munotengeinini handidi kutonga munhu kuti kwazindaona he is the complaining, he is the defending. Handiti anoda kuti azive saka umbowo kuti tinosvika kana panga pepakusvika pajudgment tinenge tinokwanisa kureruka kana zvinokwanisa kurema iwewo kuchokwadi chako ndechinotaura uyo atanga chitaura kuti haakuzivi unowanzisa asi apa mafacts nekudzika kuri kuita nawo akuti heti yaburitswa kutaurwa kuti ano heti hamuna kumubvunza chete kuti heti ndeyake ndomubvunzo musina kunza alright fine kupa mwana ndakunonokerwa heti isiriyo saka tinenge tichitevera kubvunza kuda kuti kana tichinosvika pajudgment tendizoti handina kudzvinyirira munhu saka iwe uri kubvunza ndazo yabvunza mubvunzo wati orit zvakaitika maniti maifambidzana handitika saka ari kubvunza kuti uyu aramba kuti haana kuuraranira saka uyu ari kubvunza kuti makararana ekangani kokutanga kangakari mara vese kumpi ndizveuno mangu hapana pana kamborana kuti munhu vaisitati kupi kokutanga kumba kwavo iva vaprivilege kechipiri kumba kwavo ikokondo kwandaingoenda kumba kwavo anogara kupi vanogara paseri pemaraini edu pamwe pacho pane kuseri kwacho kwavembogara tosati vaita patama zvekuti nyange takati mimi nhasi describe mumba macho zvakaita zvamakaita toona kuenda kana zvoizvi chokwadi varikuati tinoti kupeta munamba uchirunyoro unogona kutibatsira pane kuti tange tichiita nyaya tichiita pane pamwe pokuti munoasebha chipatara asi pamwe pacho katikatopeta munamba uchirunyoro torega iri kudzikisa chi toregera kudzikisa ndicho idzi nyaya idzi ndaitesika munoona zvazvinoita nyaya idzi dzine makuva wakaenda kwabushu kushambo ndokwatona nyaya dzakadai so wakaenda kwamutare pana chief mutasa handitika unofira 2 meters dzemunda so zuva rakadai so unowana ibheni kwamutare pana wende paro but kuti aiwa isusu hatisipoko but kuti tiri panapa tiri vanhu handitika kwamakopa titatisena dzakaita sei dzakadaro ngatichitaura naye kuone kuti upeta munambo chimunyoro torega tora nguva inawi pachina zvayo ndida kukubatsira zvakawanda zvandatoona zvakaita sei ngatingopete munambo chimunyoro torega dzisaki
kumbira nayo vashogona kuzosara padare but kuti ape kuti murise pano padare handiziva kuti muritafuni saka kuti nenyaya iyi semurume mukuru ngatingopete murambo uchinoita mayaya here kuti takupeta kwacho kuita isifutoti kwacho kuita ndemuti akasamanikidzwa ndakozifane pamwe pachazosvika pataita patoda kuzosvika nditika pekuti semunhu wekuziva semunyarikani sezvakawanda anditika hatidi kusvika kumaextremes ake iwayo okay. Chandabe. Ngofunga naye kutashika kukwata kumanya yake akasangana n'omukazi wa Sifas mwana utatu kutaka omukazi wacu mumakwatu saka ndivunzire Sifas kuti iwewe unoti chiridzo mukazi unokwanisa kuti kumbira regireto unoita kumutaura kuti ano dirito kurukura so that at least you know kuti aisho nirene dimusi you understand yes because yarwadziwa kuti ayatengesa yanga asina mari zvanozvangofa zvakanaka asi ashingirira kunotsokoreta mari kuti wayabhadhara saka kureva kuti he expects sekubvuma tatakati nokundokurava asi pakukurukura tasvika pakudzoremisa saka ndodzosa kwauri iwewe muridzi wemukadzi wanga urikudira chii pamukadzi wako wakaroora saka wakabhadhara kunoti wanga uchida chii iwe kwauya wena unaniwe ukamao pane mukoma panani tofunga kana pane muchato kana vanhu vakaonana makazomari zvinhu zviri pamutemo zvinozivikanwa sive ukama vabereki vemukadzi vacho vauya mama vamesi uyayo amai vamesi amai wemukoma wasifas amadzi wasifas amadzi vamesi tofunga nawo iyi kumba kwenyanizvo makamboinza vati akasvika nemusvikiro chaichaio kana nemusvikiro kuye saka tasvika kuna changamire kuti changamire vaidze kukuyanalisai vari kugadzirisai kuti mangwana imba yenyu yemukadzi nekumurume iyo yakaita sei munhu wese anotadza tese tiri vanhu we all make mistakes but kana tasvika pakadai so tine pamwe patofanira kunzwa nyasha dzinouya pakati pedu dzinopinda pakati pedu dzinoita kuti imba yedu tirambe tiibatanidze nekumberi
pane vana vangana tine mwana aripo handiti saka tikuti pamwana iye tofanira kuumbiridza ana mai tofanira kuumbiridza ive kuti ende kumberi shoko iri makarinzwa mai vamesi namai vasifasi nemukoma wake handiti musaka masvika panapa saka changamire vane zvavachataura vamene atizive kuti changamire vapati panguva yekubvunza kuti uyu ari kudei asi tisati asvika ikoko ndine shoko hwake randoda kutaura randobuda richabva mukanwa marukwata handiti ranofanira kuisa kuna sifasi nyaya yechizopi kuti twane madedzi shoko rimwe privilege rauda kuisa kune uyu kune munhu wakatadzira zvinhu zvinoregerere pamwe munhu chakuda kuti ungomukumbira kuregerera pamberi pake pamberi peukama waro ndakakutadzira woenda kogara kwao kukumbira kuregerero kuna sifasi mutemo wedare hatikati wakagara kuti anokumbira kuregerero kana iyoyo kuregerwa kunyatsa kutaura kuti ndikukumbira kuregerero sifasi ndakadai pauno kundiregerere kuti mwoyo make zvikwanise kumuda wandairere muchiso chako wakutangokumanikidzwa zvatiri kutaura apa pane zvinhu zviri zvinoitika mumachitonga nhauzakadai kune vamwe tabva mukutonga nhau yakadai vachibudazvo uyo akutoenda kutoti mumwe anenge akutota kuti mukadzi ndatotora akutoenda kuti aenda aoneaukuda dzirimo dzimwe dzichapinda muno nhasi izvo dzakafanana saka kana tichitaura pane kubvunzwa ndachida ndibvunze iwe mukadzi iwewe ndiwe usina kuvimbika because you took off to say you are going to be loyal to this man iwewe ndosina kukwana panzito mwanangu iwewe murume wako kumbira uriregerero kana uchiri kumuda nokuti munokwanisa kubva panapa uchibuda kuti kana imba yacho ngaitoke wakuda uyu zvese zvinobudira pamwe padashi so that kana mabuda kunze kana vanhu vakamboona uyu anewe kubva nhasi vanenge vakunyatsoziva kuti apa pabatwapo nechowachowa unokaa you are somebody's property, you've got value. Zundizisa hama dzemunhu dzauya vanenge vachitaura kuti unoramba here uchiita munhu iwowo kana kuti waita reform ndakati famba nenzira isiri, so that imba yenyu munoenda kunogara nemufaro pasina kufungira naiye uyu anobaziva kuti uko ndadambura akubata. Saka iwewe, tell me, what is your position? What? Sumuka kufuga mama unishize mtupo kwake. Mtarisi. Kemu mwangu. Taurisa wakamuregerera kare uda kuzoenda unotaura kuti ndakamuregerera kare akandisi kukuregerera wapi? Yes, zviri current kuti wamuregerera apa mugara mese hekna asogara vese baba saka kana amuregerera tofana kuziva dati nasi kuti akufuga kozi izvi zvasogara vese ndizvo rezvi kuti amupurisa. Saka panauya pandesaka watoataura kuti ngapadzeki
ndamuregerera mukadzi uyu izvezvi ndamuregerera asi handichimboda nguva ichinoda nguva yekuti yekumbofunga nezvazvo kufunga nezvazvo sati izvezvi amunotifunga nyaya idzi because nyaya dzakaitika zvaitika itika pamakwira muzari watofunga topedza uda kuunzwa nzira kuite open letwa open aizvizvi amai akumbirere ati cheme mukuru shinga itika unotaurona mukoma mapereta nyaya yabuda pachena saka chakudiwa kuregerera mari saka chinodiwa akaganisa kutya kuteivio zvinhu zvakaramba zvichiitika for a long time saka ndikutya kuti polisa ari kushandisa pawa rake atore vadzimai simba raari kushandisa kuti handina simba tezeitirikuisa akashandisa simba ekuenda pamangu oita zvaanoenda aindiziva for that matter kuita friend yangu friend yangu akauya kuita friend yangu achiribvunza mawerabout after that, no one had more. So this guy, I doubt what one will have. So usually, the children doubt. And the number one, abuse of us. That's almost the similar person that I told her if nothing family and the abuse are emotionally, spiritually, and zvekuitika ndezvekuti akanganisa futi mwana wangu future mwana wangu and mupurisa anoziva kuti and kwaanoshanda kucounseling I don't know ndotaipe counseling here yavari kuaa ndapinde mudzimba I think face some consequences ezvinhu zvakaita atandikukumbira ndechekuti ndichada fombe ndichabva napanapa ndichienda kupolisi vozi vakanditi akatonge mhosva pana papolisi endai kwamama ndakasvika ndikandazikaende kupi kwamama ndomandaita zvaasicha vakanditi izvezvi umbori neheti haina umbo kuti ndeyake kuzairapa akaenda akaramba nyaya dzake sezvaarikuite papa ndozvakaita kupodza kwamuchaita ndekwekuti this police officer you set an example to other police officers because hakuna mupurisa anovhaireta mutemo iye achizviziva saka inini nyaya yangu iri pakuti kana pane mafoms akikuenda nawo polisi ndichinovaudza kuti uyu abatwa nemhosva yairamba ndonodzosera heti sezvandakaudza muzvachachi takati kana abatwa nemhosva ndichadzoka kwamuri ndichidzosera heti kozi nyaya pandakaenda daikanovaudza kuti ndindine heti for the sake yekuti inini ndogona kuzopiwa mhosva kuti ukaita seukabira muviri ndobva ndaenda neheti saka ndikukumbira ipapo I think you should set an example to other police officers kuti vakadzidze vanhu havapindi mumba. What an example you are to show to the world. What an example you are to show to the police force. So, I think you should pay for his price. Not to kneel down. They will come back together and then both of these guys they will be killed. So
expressora. Como expressar mais no filme. ndosakada riripo kukudzorereka pfungwa dzemunhu wedu kubvira mudzimai naiye kuti rukwata tinomudzoreredza kuti asiwa mudzimai womunhu abatwe hari zvino kunyanya hari zvino vanhu vakufamba zvisingatoiti mukadzi womunhu abatwe vakawanda vanhu vasina madzimai vasina varume saka rukwata inguva ndenguva dzisiri kuti vakadzi vavanhu abatwe zvino kana nemai muchato chinhu chakaoma chinhu chinorwadza saka kana machatawo onimbika asi vana vaita vashoma ari kuramba kuti muite vana vakawanda ngaimesi asi ari kuramba kuti muite vana vakawanda sifazi kuchidza vana vawande anochipa zvokumborera muriri unorera vakwana vana vamufunga kuti avaziva vana vangu vakakwana zvokuchipisa madzimai mozorera mhuri vakwana vana vamufunga zvinoamboita breki yamunhu anombofarisa saka tokumbirawo akumbira regerero vese vakumbira regerero saka tokumbirawo hasha nyaya inobata handiti but I'm sure for every case inenge ine way forward ine maprocedure anoita anoitika saka kuti isusu ndiwo maprocedure unomaziva wakaita wakachata nditi maprocedure unomaziva iyeyo kwata kutouya anotoziva zvazvinoita kuti chinhu chacho chinopisa sei handiti andozviziva saka tikuti zvinhu zvese nyange makatoenda kuna member charge mudaki mudaki but chinhu chese chine maprocedure anenge aripo saka tikuti nhau yedu pairi ayo maprocedure muchazoita kunze kana kuti munozomirira dare kupera faro mumirire ukama muripo tichiona kuti tobatsirana sei handiti pandau iforward yakanaka because tine mwana ari pakati pedu plus hatikurudzira kuti misha iparare semukadzi auya akachema kuti tokumbira muregerero toziva kuti vanhu tinotadza asi pane way yekuti pane patofanira kusvika zvimwe zvacho tofanira kutonga tega zvimwe zvacho pane patofanira kuzosira mwari kuti mwari zvichiita sei chichitonga imegezve saka kuti posha arwira asi tatu apa tenda kwakutokumbirawo kubva kumukoma wasifasi namai kuti ndo panguva yatasvika kana tasvika panguva yakadai tofanira kuita tichitaisa kuti kune mwana ari kumashure tine kesi imwe yatabva kunomboita yevana veya kushungurudzika yanditika ndozvezvimwe zvamunofanira kuona kuti saka takasiya zvakadai so vana vedu vachazovei kana kuti vana vachatasvika palevel ipi mwana uya its obvious kuti uya acharoora mangwana mwana achazoda kuchengetwa futi navamamai vachaita sei vachauya mwana ifundo anamboyaiva vanhu vachazotanga kuti havati mwana azochengetwa zvakaita sei zvakanaka saka tikuti zvinhu zvakaitika tine pamwe pekuti isusu tofanira kuzvisira pauyo kuti like isusu kuri kuti compensation makakuita chii kwevakuzorukati iwe wakaisa pasi ndizvoitaura ungavanchira chakanyanyurira nyaya yekuti kuti nyaya dzekuti izvi zvinoda asi nenyaya yezvinhu zvakaitika ndakati zvioneswe pachautavanhu asi kutoa something ndiyo yachandikukuvhiri ndozvatikutaura zvinhu muno zvitauro chaunokuda tinochemesa mwoyo wako ndopatava mukomatimukotori Kilometer was it?
Okay. Alright, tazungumza. Amara mami Vasifas. Amai ba privilege. Seguro. Chakula ni jinsi mimi. Mwana kakunganisa. Kuzomukanyingu atotenda amwe kuti naitaura mune zvakanaka. Chandinokukumbisa ndezvekuti pane mukomana anenge ari mukadzi nomwana muzukuru wangu. Iyewo ndinofanira kumukanisirawo zvakasimba nokuti dambudziko randinoona ipapa pakaita rere bende riripo nekuti bende rinorakanaka nomwana mwana ndikuona dadira pakukura kwayo mafungiro saka ndikukumbira kwamutanga ndikuti naemagona natanidza vanavo ndaita vanhu vavo muzukuru wangu kadzomuridzi anyengewe chakakomba zvibiri pasi kuti ndinasi kutanga kudiwa Ahora vamos a ver. Sí, sí. Muy bien. Gracias. Porque yo nada apa tirilamu tiri kutaura tiri mukuringana nokuteerera ebimutemu judgment yangu akusikula yangu azikuti kufamba kwemimwe mulawo mombe tena dzizombiswa hadzo mulawo wedu tine malimitations atinopiwa zvikonzero zvataurwa nehosha zvikonzero nechinenge chataurwa ndinoti mudamages anokwanisa kuwana munhu 35 then mhano ndiye mudunhu mano yekuuyawo vanhu mapurisa ndiri vandiverengana ndokuti pamunenge makuenda kuchigadzirisa nyaya zvinhu zvacho zvobedirira zvigadziriswe neno zvinogadziriswa nevaridzi saka ndinoona pano number 5 kunomurume aida kunoisa ashorozwa mupenyu wake then pamombe 5 dzandandi kutaura hatisi mombe dzekuti munorambana kana kuti ndakuchatisai kwete asi mombe dzekuti mwana iye hazvide kuti vazogara zvakanaka kana vazoita sei ndaiti ndotokuta ndobhekere mwana iye rakanaka akwanisa kuwana ngombe dzake mbiri kukanganiswa kwake saka mombe 5 inombe inotikusvipisa dona dona njokutatinotiyandiromusikidzi kudzivirira ine vamwe vakazoda kuti vanotorawo vakadzire vamwe kana kunovhiringidza apo ndatoreruka ndichakuita kuti ndatomunyara muno ngokuti chokwadi chakambomuno saka ndatora mombe 5 mwana uyu panzvimbo yakafamba nayo rimwe chete ndeyekuti mune mushangure kwete munyini mangu handini upombo zvikuru sakana mune mapurisa makapfeka maunifomu kana chero munhu usaende kunotorera mukadzi mubhaibhu zvinorambiwa zvakare pamutemo gumi usatore mukadzi wemunhu saka inofunga itorwa ngezi
mabhadhara ngena chifenezi vabhadhara 30 mati chifenezi vabhadhara 30 sei futi sifa ndiyabhadhara kosi dzabhadharwa neuyu dzinodzorerwa nazvifenezi kuti ndiyakonzeresa nyaya kuti tigare pano mawapara